uyemone vanhu veCitizen Coalition vofara votopurudza vachiti kudenga kuna Mwari. Iyo South Africa zvoyotaura pamusoro peZimbabwe. Mwari uyu asipiri mushe muri Zimbabwe. Sati tapinda mashoko abuda nyongwa ndotibva subscribe like utina on the bell icon. Sezvamuri kuona pahendo apo munoona pahendo veCitizen Coalition for Change vanoposta minister South Africa achitaura mashoko ekuti freeze ZANU-PF leaders assets in South Africa. Vanataura mashoko ekuti aiwa maZimbabweans ari kutiza munyika yeZimbabwe noda the corrupt rwiriko munyika yeZimbabwe vachichakararamo muSouth Africa zvakuita kuti zvakufesa machallenges kunyange paborder kunyange munyika yeSouth Africa maservices avo instead yekuti awanikwe nevanhu maSouth Africans zviri pamutemo kana zvakanaka aiwa vanhu vakawanda vakuya vachinoswanda nyika yeSouth Africa savabva vawana solution kuti aiwa vanhu vatingambovadzingi vanhu vari kutosika refuge. So the best way yekuti tigoenda this kufreeze maassets evanhu vari muZANU-PF vanhu vari kukonzeresa the suffering munyika yeZimbabwe. Ndosaka tiri kuona vanhu vepanapa veCitizen Coalition vachinja vachipurudza vachiti aiwa kudenga kuna Mwari yeSouth Africa zviyotaura pamusoro peZimbabwe. Aiwa tiudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro peinitiative. Vazhinji makamaona maheadlines aya richibuda richinzi free ZANU-PF leaders assets in South Africa. Pinai mucomment section medu mbotudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Saka no subscribe kulike channel on the bell icon.